Tunzwa kuti pane chiitiko chaitika pano paecho chekuti dispo vanofira chokadere timatsika atoripo asi atakurwa ketimbodzifambira nyaya dzacho. Tunzwa kuti pane chiitiko chaitika pano paecho chekuti dispo vanofira chokadere timatsika atoripo asi atakurwa ketimbodzifambira nyaya dzacho kuti tizopa bhozho zvizere. Chichaitika anogara kuenu komukema Akatora manje. Name mama titi. Cheso.